Fibion Makuyana na Gwendem Skafana. Yo, inditwa Fibion Makuyana aka Gwendem. Kumindo batafea, gangsta rasta salad. Mr. Kwe, and defender mira. Buntu Kwe, anondi farira. Pisa buru Kwe, sasu itira. Mago. I'm a 16-year-old dance artist from DZ. Kuno kandi misike kosi ndindo chonga. Kana takutanga undimba, takutanga ukinde. Pachafungo no bata shonga. Uza kuno tambi kusunga. Takuda kupinda resta kutoshunga. Ngati gori no varichitanga masingo sataniva akawanda. Then mavideo acho na mavideos akawanda singaiti. Then mamwe studios atenga unopindawo redeems akasiyana siyana. Akawanda singaiti. Mambo faro pese pandino famba vanoti Gwendem sadaro. Ngoma ndakatanga ndiri grade 2 iso sika form 2 parapa manya 2 point. Ngoma ndori banya senge kupamba. Ndori baya chikiseni senge chiremba. Pese pata sika boti varemba. Bakasesa kusesa indova. Tongoti kubva September ndipo tatanga kurekoda masingles. Then tatorekoda masingles aya akawanda because nengoti everyday kuda kustudio iyi chingorekoda. Tinongotemba nedenga ewe. Tongotemba nedenga Mwari vandipa chiedza ndinotenda ini. Tinongotemba nedenga ewe. Tongotemba nedenga Mwari vandipa chiedza ndinotenda ini. Chakati project tizoripatsa kuti Shungu Mumoyo. Ndizongoti ndaitira kuda ngobudisa zvinhu zvingori mwoyo mangu. Project tongoti rine like music yese. Because kune vamwe vanhu vanofarira like mapiano, vanofarira drill, vave drip chichi. Then kuitawo vamwe vanofarira zvekusuwa-suwa, vanofarira kufara. Tongoti project yaribatanidza music yese. Mune masong yese zvekuti nangwe kana unoona ngofilisa kana mama vako kana gogo chaiwo vanokwanisa kunzwawo project iri achinakira. Nezvinhu zvokuti angokwanisa kuzvibalansa zvese. Sanongoti project iri muchange mune zvekunzwa paChristmas muchinakirwawo nemazuva anenge aizotera. Hello there, it's Kenneth Palmer, producer at Green Gate Studios. Today we are talking about Gwendem, Fibion Makuyana, Gwendem. People are speaking about Gwendem. I will speak of my experience working with this young man. He is very energetic, vibrant, charismatic. You know, as a dance or artist, sometimes we lose hope. Well, some of them, they're influenced with a lot of things to come up with songs. So they do it for fun, some of them. You know, but this young man, you can see the passion he brings into his music, and you can see at his age, isn't it 17, 16? But the young man is already doing quite well. These are the people we are saying they are the future of Zim music. And I know it's being debated, is Zim dancehall dead right now? A lot of big producers, bloggers are speaking of Zim dancehall. But I can say with people like this, it's in safe hands. We can see a new dimension of Zim dancehall. Datinda Mwari vakatoti project ibudirire. Because pambacho zvinosiri easy kuti zvinhu zvifambe zvakanaka, but ukangotungamidza Mwari chete zvinhu zvese zvinobuda bhuku. Then ndozotendawo mai vangu nababa vangu vakandizvara. Vaindikurudzirawo kuti ndiite music, nanhasi vanongondikurudzira. Then ndotenda Boss Magaiva. Boss Magaiva ndo akaitoti ndo vanongosimbisa pese, vanongoti fanira izvo pakuda ngoma rakadai so chichi vaingosimbisa. Then ndotenda Ronaken, ngoma producer acho. Producer acho ndo zvinobuda zvinakidza zvidaro. Ndotenda Mtsoka pasite na Gwendem. Chimtsoka mama 1. Because Mtsoka sometimes tifungana ngoma ka ndiye munhu kuti ndokunomfilisa ka ovati ayo iri bongo man. Then ndokutenda Tankes Misfit Movement. Tankes ndiye anoshitawo mavideos, tongoti every song yangu inenge yangobuda. Ndiye vanongoti amfana mchi tite video. Then ndotenda na Linux. Mfano wangu yanosimbisa kuti mangoma singaiti.